nemukano wamandipawo. Ndoda kukumbira ruregerero kumhuri yeZimbabwe, mapurisa nevakarasikirwa. Ndine urombo semudzimai waJaison. Ndiri kushaya kuti chakamubatawo chii chaizvo. Saka ndoda kungokumbira ruregerero mhuri yeZimbabwe. Ndine urombo. Ndine urombo. Right. Just in the last few days, or in the few days gone, one name that has been trending on social media is that of Muvevi, a former police officer. So many things have been said about him, and so many questions have been asked about him. But there is one question that people asked and without answers. Who is this man? Mibvunzo iyi tozva kuti kazhinji kana nyaya dzichitendera pasocial media pane maexpert, chinhu chikangonzi tanga kungodzika zvanzi ndomuziva akazodai so vanenge vachipa information kazhinji kuita seyekunyepa. So thank you very much, my baby, for giving us this opportunity and time kuti titaure nemi tinzwe kuti munhu atiri kutaura nezvake ari kutrenda pasocial media pari zvino ndiani. Makadii nyama andi tinotenda. Tasangana kukotika. Makambopinda mukoti nezvimwe handiti, but iyi yakusumudzai hombe handiti. naJaison makasangana kuti naJaison takasangana kugwero. That was 2016. Ndo patakasangana. Handiti anga atopa basa. Anga aretire kubasa. Anga atoritaye. Handiti muchisangana naye anga ari munhu akati sei? Inoziva kuti magentleman kana tichinyenga pane tumwe tunhu twatinoviga kana kuti, but achiuya semukomana anga ari munhu akati sei? Jaison achiuya kwandiri anga ari munhu ari right chaizvo. Ndingangoti munhu akanyarara, munhu ane rudo. Ndozvandingangotaura. Handiti maane vana vanganezve? Tine vana 2. Mune vana 2. Wokutanga ane 3 years, wechi2 handiti akabuda mumbarini? Jaison akabuda April 2002. 2022. Akabuda zvekuonekana here kana kuti makapingoti baba vachadzoka? Angoti baba vachadzoka. Baba vachadzoka. Asi makazvinzwa here kuti anga kugara negirlfriend? Ndakazozvinzwa yes, end of June. End of June. Yes. Akaita basa richii? Nokuti tiri kunzwa nyaya dzakawanda namwati akaita zvakati tozomboona mamwe mapicture. Murume anga achiita basa richii aretire? Jaison aretire. Anga achiita basa rokubika gold. Okay. Anga ana mabhoila anobika gold. Ane mamines anocherwa gold. Ndo basa rake ranga achiita. Saka uku kuwedza futi ndokwangu kune mamines kana kuti? Kuwedza kumusha kwokuberekwa. Kumusha kwokuberekwa. Nyaya yakasvika kwamuri sei, mai Muvevi, kuti murume wenyu apfura vanhu? Ndingangoti pakasvika pandakafonerwa. Ndakangofonerwa ndakati ndichinotora mwana wechikoro. Ndopandasiya foni mota ndichipika mwana pachikoro pake.
saka pandakadzoka ndakawana pane missed calls akasara ndobva ndangotsvakawo number 1 yekuretena ndikaudzwa kuti Jaison murume wenyu auraya vanhu kuwedza. Panguva yacho ndakatadza kana kudhiraivha ndakasheka ndikati Jaison kuuraya vanhu sei kwanzi ashudha vanhu kuwedza. Ndikati zvaita sei kwanzi hatina chatiri kuziva tinongonzwa kuti ashudha vanhu kuwedza. Saka zvakandityisa zvikuru nokuti Jaison haana kumboratidza mwoyo wakadaro tiri tese. Anga ari munhu ane rudo, anoda vanhu, anobetsera vanhu. So ndakashaya kubvunza kuti zvamboita sei nekuti panguva yacho vasingadairi foni ndikaziva kuti vakatomanikidzika nezvaitika. Saka mabva ipapo Kuhama kana kuti wamakatanga kutaura naye kunyanya kumba kwaMuvevi ndiani? Ndibamunini vandakazofonera kati ndo zvatiri kungonzwa kuti ndo zvaitika musha. Pane pamakazombokwasa kutaura naye kubva paakasungwa ndoziva kuti mauya kukoti kaviri kana katatu? Hapana pandakambokwanisa kutaura naye. Asi muri kungotarisana chete? Kukoti yokutanga ndanga ndisipo ndatotanga kuuya nhasi. Matoonana kuti iye akatoona kutoti ndadzimai vangu? Sure. Manzwa sei mai Muvevi muchiona murume wenyu nemhosva yakapara? Ndabatikana zvakanyanya, ndarwadziwa zvakanyanya kuti aisava munhu akadai kuchakamubata chii. Kubva paakasungwa akambotumira here kana message na through malawyer kana marelatives vakatanga kumuona kuti mukaona mukadzi wangu mumudza kuti ndo upenyu hwatopo? Haana chaakakwanisa kutaura kwandiri asi ndaicommunicata nalawyer achiti pari zvino havasi kuda kutaura anything. Okay. Mubvunzanidzo kuti mungagone kupindura here kana nyaya iri kubuda pasocial media iri kuti murume wenyu anga apiwa profesi, inoti murume mhuri yekwavo yanga yapiwa profesi kuti murume uyu mwana wenyu Jaison aromba, saka misfortunes akuitika kwaMuvevi ari kukonzerwa naiye. Zvinova zvinhu zvinogona kuzonzi zvakazomubata akazoenda kunopfuura kutanga namadzibaba. Jaison ari kunzi tichita pasocial media hanzi anga aromba, ndo profesi yakapiwa namadzibaba yokuti zviri kuitika mukati memhuri yekwaMuvevi, pamwe kuri kurwariwa kana kuti kuri kufiwa, zviri kukonzerwa nekuromba kwanga kwaita murume wenyu. Hanzi kuti nyaya iyoyo makamboinzwawo here kana kuti maisuspect here mukati memhuri menyu kuti zvichida nemari pamwe yakuita murume wangu mari yaye chikwambwe, because mari inenge yawandisa. Vanoziva kuti chikwambwe chinogona kuzonzi hanzi ukangomuka tirangi inenge yazara mari. Imi ndimi munoziva mashandiro aita murume wenyu. Jaison kuromba ngasina nekuti handina chandakamboona pana Jaison chakaipa. Jaison aiva munhu anotsvaka mari. Nguva yake zhinji yaive kufunga zvokuita zvinomupa mari. Kubva ndagara naye
handina kumboonawo chinoratidza kunzi zvatinombonzwawo kuti munhu kana akaromba unogona kuona zvakadai kana kuti mari dzake dzinogona kuti dzishandiswe zvakadai. Muwanano yangu naJaison handina kuzviwana zvinhu zvakadaro. First born yenyu naJaison makore mangani? Ane 3 years. Ndida kuenda pazuva renyu every day pamunomuka muchitarisa vana venyu vaviri. Dai kuri kunzi ane zera kana rinenge rangu, maimuti chii? Asi handisi kuziva kuti ndo zvaitwa nababa. Muda kubreka news idzodzo kwandiri. Imi ndimi munogara nevana every day. Muchimuka muchivati zvinoendesa kuskuru and mudzoka muvati chii? Mungavati chii? Chandinogona kungovaudza kuti baba venyu zvavakasangana nazvo handizivi kuti zvii zvakanyatsoitika muupenyu hwavo. Vabuda mumba vachinogara negirlfriend yavo. Nokuti tiri tese hapana chakaipa chandakamboona pana Jaison. Jaison munhu ane rudo sekumbotaura kwandaita. Munhu aida family yake. Nguva zhinji aigara nefamily yake, aita zvinhu nefamily yake, aitravela nefamily yake. Chake kuenda kunotsvaka mari vachidzoka kumba. Ndozvandaivazivira. Ndozvandinovazivira. Apakazobiwa neko apa kusunukira negirlfriend? Ndiri kutoshaya kuti chii chakamuba. Uyezve zvaiitika izvi ndiri kutoshaya kuti zvakambofamba sei kuti asvike pakupfura vanhu. Nokuti iye aitova munhu anotoshora akaona vanhu vanoita utsinye kana paTV kana kunzwa, especially zvokuuraya vanhu izvi. Saka ndinoshaya kuti mweya upi wakanyanyomubata chaizvo kuti asvike pakuita chiitiko chaakaita. Ngatiti mapiwa mukana wekutaura naJaison, makagara makatarisana naye, makatarisana semagariro atakaita. Mibvunzo yamungade kumubvunza ndeyekuti chii? Ndingangoda kumubvunza kuti chokutanga ndinobvunza kuti nai baba vevana vangu naJaison, chii chakambokupinda, chii chakambokubata kuti usvike pakuita zvinhu zvakadai? Nemuziviro wandinokuita kuti wanga usina utsinye nemunhu, chii chakambokubata? Dai kunzi ndimi magistrate, maimutongera kuti chii Jaison? Ndiri nemagistrate ndaitanga ndamboti sokumuziva kwangu kwandinoita. Ndiziva nokuti zvinotongoda magistrate izvozvo. Handiti. Kune hama Dzevafi vasina chavanoziva vakatotadzirwa nemurume. Ngatiti maenda pamba nepamba, mungade kunovataurira kuti chii? Ndinovaudza kuti zveshuwa ndine urombo nezvakaitika. Ndiri kuchemawo nemi, ndinokumbirawo ruregerero shuwa. Uyezve ndichipazve ruregerero kune mapurisa nezvakaitwa naJaison. Handiti muri paWhatsApp? Ende muri maWhatsApp group waya. Munonzwa sei kana nyaya yake ikakandwa mugroup? Rimwe togona kunge iwe mimi netitori kana musemu group but handomboziva kuti ndiye mukadzi wani waMuvevi, ndowamai Muvevi, ndobva ndakanda. Mubva manovhura kuti chiko mameseji awanda mugroup rikandimboitawo, mubva maona iyo ndiye murume wenyu. Muri kurarama sei mai Muvevi muchiona zvinhu zvakaita saizvozvo?
pari zvino social media ndisi kutombotarisa uyezve kana pane mamessages apinda pawhatsapp pangu ndikangoona kuti ane chekuita naye handiverengi, ingava video handidownload, ndinongodelete. Rubatsiro rwaungada hanzvadzi nderwechi pari zvino kumhuri yeZimbabwe wakatarisana nezvakaitwa nemurume wako zvawakanga usingafungidzire kuti zvinogona kuitika, uyewo zvakare iwewe nemaziviro awaita awaimuita? Ingave minamato, ingave mari, ingave kutsanyirwa, chaungadiwe chaungakumbire kumhuri yeZimbabwe kuti mhuri yeZimbabwe muchinoona ndakadaiso hongu tinoziva kuti murume wangu akaita akapara mhosva, chikumbiro kwandiri, kana even kana chiri chikumbiro kuti musanditumirewo kana mameseji ane chekuita nezvakaitwa nemurume wangu. Chokutanga ndinongokumbira hangu kuti ndinokumbira kungoti ndisatumirwa special pafoni pangu zvangu zvine chekuita nemurume wangu. Uyezve Muvevi, pane rimwe mashoko amungade kutaura kumhuri yeZimbabwe? Zvimwewo zvandinoda kuti wedzerei sezvandambotaura kuti inini naJaison tine vana 2. Ndinoda kuti muzive kuti Jaison ane vana futi vamwe 3 kufirst marriage yake. Saka vese vana 5 vatiri kuchengeta. Saka kuchikumbiro changu kumhuri yeZimbabwe kuti vana ava vanogona kuzikanwa nevamwe vana kuzvikoro nokuda kwesenemu yavo. Saka ndinokumbirawo kuti social media isanyanya kutaura nezvavo zvokuvana zvikoro kwavari, uyezve nokuti vanawo vadiki vasina chavanoziva. Hongu baba vakakanganisa, asi vana havana chavanoziva. Hatidi kuti zviaffecte vana muzvidzidzo zvavo kuzvikoro kwavari.